What do we have? There is joy in the name of. There is happiness in the name of. Salvation in the name of. Victory in the name of. Healing in the name of. Vamwari kushamiswa isusu tiri ma street prophetess ka. Tinoita zvese zvese. Ndiri kunzwa kufara zuva ranhasi. Mufunge. Ndakanyanya kufara kukunda munhu wese ari panapa. Nekuti handisi kuda kuchema, ndoda kufara handiti. Hanzi ukafarisa unogona kuti sei. I think ndakaziva Greatman before vanhu vazhinji vaziva Greatman. Aingoriwo mukomana ndaingoziva nepassion yake achita zvaaita. Akandi approach mukomana uyu naMr Bwanya. Mr Bwanya ndokumbira muye pano. Vakandizivisa mukomana uyu. Ndingangodaro ndisiriwe kwaGwaze oro wekwani asi ini ndiri hanzvadzi yaGreatman chaiyo. Chaiyo. Nyangwe ndisina senemasi, I believe ndiri hanzvadzi yaGreatman. Mr Bwanya vakandi approach. I think the first wheelchair yakadrivwa naGreatman yemagetsi yakabva kwatiri neRing Drive. After nda approach na Mr Bwanya ndikati aiwa haadi wheelchair yekupusha, ndinoda kuti aite wheelchair yemagetsi. Ndikalayaza akatengera wheelchair yanga iri worth 25,000. Akafamba newheelchair iyeyo kuburikidza neRing Drive. Vanhu vazhinji vanogona kuti amai TiTi vari kuitei pano. Aiwa Greatman takabva naye kure. Asati atombova famous, asati akutombozikanwa. Tainomira mustreet achiimba ndakamutarisa Greatman achikandirwa mari. Saka ndiri kunzwa kutenda Mwari nechiitiko chakadai nekuti kwandiri ndakaona Greatman achisimuka. Ende ndiri kunzwa kufara nemurora. Ini ndosimudza ndine right yacho. Ndokumbira kuti murora uye kuno. Murora uya kuno. Muvhurire yenyu auye. Murora wangu akachena. Ndoda ngoti ndo makeup artist wangu andita nhasi, ndati usandite nhasi manya unoita murora. Saka da kutenda Wasu the makeup artist atosiya asina kundiita ndobva amhanyira kumurora mufunge. Akamudresa Wasu Mwari akuitire zvakanaka. Ukona kushata kudai nhasi handina kuitwa makeup mufunge. Murora ndiye aitwa. Ndikutofila very very jealous. Ndikuda kungoti upload this woman. Mufunge ndinenge ndichiona isusu tisu vakuru vesocial media. Tisu tinotukwa kudarika vanhu vese pasocial media. Tisu tinoona zvinenge zvichiitika pasocial media. Ndakaona murora wangu achitaurwa paakaintroducwa futi akatanga kuudzwa inini. Ndikatombomutarisa from head to toe ndikati asi Mwari vanga vane chinangwa. Vanhu vakataura zvavanoda pamusoro pemusikana uyu. Dai anga ari mumwe anga asina kumira pachokwadi asiri pano zuva ranhasi. Nekuti zvakaitika zvakawanda. I just want to applaud you Murora. Uri mukadzi akashinga. Kune vamwe vanhu vasingazive kuti kudenga kuna Mwari. Vanongofunga nemufungo wavo wakashata. Kune vanhu vasingazive kuti Mwari ndiMwari weminana. He is the God of impossibilities. Hapana chinoshamisa chiri kuitika panapa. Mwari anotoda kuti zviite saizvozvo. Akatozviitira nechinangwa kuti nothing is impossible with God. Saka ndoda ngoti Murora ramba wakadaro nemoyo wako wakanaka. You are a few amongst women. Usambofe wakateerera zvinotaurwa zvimwe zvinonyorwa zvekuti uri mumwe ungadai wakaita give up. But still you are here my brother. Ndinokutenda, ndinokuremekedza zvakanyanya. Ndisati ndakuimbira Murora wangu dangoti nemukono wangu $1,000. Samapedza muchato monyatsoenda kumafura mhepo. Mario mono enjoy na Greatman. I love you so much. God bless you. Thank you Mr. Bwanya. Ndada ngoti vanhu vakuonei nekuti ndimo wandoziya akatanga kufamba na Greatman. Kubva muchitanga kusvika pamasvika zuva ranhasi. Toda ngoti ngosvika pakurumbidza Mwari. Pane vanoda kufara here? Pane anoziva kuti Mwari anosimudza marombe kubva muguruva. Pane anoziva here kuti Mwari anorangarira. Murora enda zvako. Aiwa ndoda kutamba newe futi DJ. Ndoda kutamba nemurora wangu zuva ranhasi. DJ chimboti pakambo. You are free. Zvachinzi musauye indoda kuti muuye. Zvekunzi musauye indoda kuti muuye. Saka vanonzwa kuda kutamba bekwagwaze oye. Bekwagwaze oye. Ndiri ipapo zvakare. Hanzi baba Harare. Havana kukwanisa kuuya. Saka tichangoti zvandakuda okudai
Baba Harare ini handi ende handi. Don't play with my mind, for you I'll sacrifice. My heart is all you got. Batadu okon wangu. Ndoda kwenda newe. Ndoda kwenda newe. Ndoda kwenda newe. Batadu okon wangu. Zwakuda kupinda kunge roboti raita green. Arita msikana. DJ, do you have that song? Kupinda kunge roboti raita green. Arita msikana. Muruna muritsu. Thank you so much, my TiTi. Ngativafarire vachigara pasi. Thank you so much. Tichimanyidzana nenguva dzedu, regedzai ndidedze Tete Masara kuti vabva vauya kuno vachitaura zvekare. Tete Gwaze ibvai mauya makadaro. Uyai Tete, uyai Tete. Tete Masara varipo here? Vari kuuya, uyai. Alright, ana Tete ndakamira navo pano. Saka regedzai vangoti turu. Ndiri kungokupai tuma minutes tushoma shoma kuti mungotide. But ndisati ndakupai microphone yangu muri tu. Muchamboti turu kajai. Pamsoro yama dzangu dzose dziri muno. Ndinoda kukutendai nechitiko chakadai chataungana nhasi. Ndinotenda Silvester mwana wanzvadzi yangu kuti nhasi waita kuti vatete vako vabate maiki sezvandakaita izvi. Ndinotenda, ndinomufaro wakapamhiwa kasingaperi.